Pamusoro imambo. Ndauyawo nenyaya yakakwidzwa kudare kwenyu mambo naTinotenda Mapere achimhan'arira zvaitwa Zigwe. Tinotenda auya nasekuru vake vanova vakamuchengeta. Tinotenda ndokuGlenview. Zvaitwa Zigwe ndewekuGlenwood Epworth. Wauyawo nechinyunyuto chekuti akaitwa mukadzi naZvaitwa Zigwe ndokubva asiiwa nemurume asina kubvisirwa mari yeroora akasiiwa nemwana mumwe chete. Ndonyaya ndauya nayo kudai. Regai tibvunze mubvunzo tisati tatanga. Tinotenda ndopa. Unogara kupi? Glenview. Chaita kuti uye kudare raMambo Chinamhora chii? Chakaita ndiuye kuno ndakaripota nyaya yangu kumapurisa. Ndarifiwa kuvanonzi Black Sam. Nevanonzi? Black Sam. Mapurisa api? Ndakaenda kuGlenview police station. Vakanditi iwe nyaya yako iyi inoda kuti uende kumaintenance. Ndikati ndinofamba sei kuti ndiende kumaintenance zvikanzi kumusha kwemurume wako ndiko. Vandati handizive kumusha kwavo cheko cheko kuti kumusha. Asi vanenge vari kuGlenwood. Zvikanzi vekuGlenwood kuti uende unofanira kunge wauya kuno kuna chief wekuno woudzwa nezvemaintenance ikoko ndovanhu vekumusha because idzi nyaya idzi ndedzemhuri dzinoenda kunamambo. Ko mukomana wati unogara kupi? Ku? Glenview. Mese munogara kuGlenview. Anozwa Glenwood here? Ah, Mese munogara muGlenview. Glenview yani? Glenview one. So panoda consent. Chekutanga munofanira kutanga matenda kuti munoda kutonga mudare raMambo Chinamhora nekuti dunhu reGlenview rabuda zvishoma mudunhu raMambo Chinamhora. Saka handikwanise kukutonga mhuri isingagare mudunhu mangu. Ndochikonzero ndiri kuti munotanga manyora mapepa ekutenda kuti mabvuma kuti mutongwe mudare rino. Dare raMambo Chinamhora rinogumira mutown harizosviki kunana kuGlenview kwenyu. Pari zvino area yeGlenview haina mambo aripo eh, zvichidawo kana hurumende yazotendera anogona kuzodzoka. Saka nechikonzero chekuti hamuna mambo ari mudunhu menyu kana imi matendera mazvigamuchira ndogona kunzwa nyaya yenyu ndokunge manyora pasi masaina kuitira kuti kana paine zvazoitika mangwana ndinongoburitsa humbowo hwekuti ivo vega pachavo ndo vakabvuma kutongwa mudare rino tinonzwisisana ipapo saka regai vatsvage mapepa acho motanga masainiswa mamufomu iroro kuti ndigone kunzwa nyaya yacho Mapepa asina chinhu. Tichifanira kutsvaga kana vachida Ari kuita mapapers but no printers. Aripo, I think I'm sure. Mune zvitupa here? Unouya kudare usina chitupa? Ari kuisa kuti vanhu handisi kukwanisa kutongerwa kuno nazi ndiyo kunenge asenda audio message yemakuseni. Wanga uchida kutongerwa kupi? Ndaichida kuti pamusoro ipapo ndaichida kuti ubatsirwa kuti ndinzwisise sezvo mambotaura kuti kwatogara nekuno zvaitira kakubuda saka ndaida kuti ubatsirwa kuti ipapo ndopafambisa sei ndakasingakwanisa kuti ndibatsirwe. Iwe wati ungada kutongerwa kupi? KuHarare uchitongwa dare ripi? Nyaya yako yakamira sei musikana? Pamusoro yemama, pamusoro yedare. Ini ndakagara nazvo ikoko 4 years. Wakagara makore mangani? 4 years. Tine mwana one. Akangobuda mumba akandipa mari kuti ndomutsvaga basa. Basa rachipfeka hembe dzake ndisipo paanditiza ndasiya pamba patinomoja nemwana. Handisi kuziva kuti izvezvi ari kugara kupi. Ari kuraramira ari munzvimbo ipi. Ndikati nditsvage kuda kuti ndikumbire chikafu chekuti ndipe mwana. Akasiya mwana asina kana chinhu. Ndinonzi takuya kutora mwana wedu tipei mwana wakandichengete mwana wangu. Zvekuti wakazvara izvozvo vakatopera munhu wese ari kuzvara. Ndomashoko anobva kumashoko. Ndovakandisudza kuti Zvino pari zvino nemamiriro ake dare rako iyi nyaya yako iyi inhau yetsika iyi yekuti iwewe wakaroora here? Eh, ndosandati nhau yako yezvino zviki nhau yetsika dzekuti unofanira kuti uroore. Ende pari zvino dare rehurumende harikwanisa kutambira nhau dzetsika. Nhau dzetsika dzinoenda kwamambo. Ndochikonzero makanzi muuye kwamambo. Ende mambo ari padhuze wamunokwanisa kuenda ndini Chinamhora. Kana mafunga kuenda kuna Seke munoenda kuna Seke Chitungwiza. But Chitungwiza anenge akure. Ndomadzimambo two aunokwanisa kuenda ari padyo iwayo. But kana tichinge tiri muHarare maenvirons ese eHarare mapurisa maofisi ehurumende kana ukaenda kubirth certificate nyangwe ukaenda kuchitupa nyangwe ukaenda kumakombe zviri kungozi mambo wenyu ndiChinamhora. NdiChinamhora ndiye wawakatarisa. Saka iwewe waida kuti kuti nyaya yako inzwike mudare ripi? Wauya navo ndiani? Sekuru. Dai dai tinzwe. Pamusoro isoko. Ndaifungidzira kuti sekutaura kukuita muzukuru hazvigone here kuenda kucivil court kana kuti kwamambo Seke. Sei mati muda kuenda kwamambo Seke? Mambo Seke namambo Chinamhora vakasiyana? Aiwa havana kusiyana. KwaSeke nekuti kudhuze nesu. Hadzisi nzira dzekuda kutsvaga mhosva yekunzvenga mhosva here idzi? Hatigoni kuti tinoda kunzvenga mhosva because pane mwana wedu. Vana vakungosiiwa. Musikana wakandipa dress uchiti uyu aigara kuEpworth nevabereki vake ndopaunoziva pamusha Ndokwawakasvikira ukaita hurora ipapo. Ndizvokapira dai. Zvavari kuti vari kuGlen handitoziva kuti kuGlen kwacho vari kugara kuGlen tairoja tiri vairi ndokumba kwavakabva. Asi pamutemo kamhosva yakaparirwa kwekwete kwekwete ndekwana mambo Chinamhora kwakaparirwa mhosva kana yakaparirwa kuNotoni vanhu vanoenda kuNotoni yakaparirwa kwekwete iri pasi pamambo. Iyo anogara kuEpworth ndiani nhai sekuru? Mai vake. Iwe unogara mai vake? Zvakanaka nyoresa musikana consent. Uyu mukomana haana basa neconsent mwana waChinamhora. Tinokusana kupanzwisisa mama. Handiti mati mukomana wabereki vake anogara kuEpworth? Epworth idunhu raChinamhora. Saka mambo wake ndiChinamhora. Because macircumstances atakatarisana nawo ka ndofanira kuatarisa zvakare ndoaongorora kuti imimi chikonzero chenyu chiri kuita kuti murambe kutongwa mudare rino ndechei. Dai murimi vamhan'ari ndaikunzwai but chiripo ndechekuti muri kuda kudzvanyirira mumhan'ari kuti mutsvage pekutiza napo handiti imi muri vasungwa imi the liberty yekuti musarudze ishomanana ane liberty hombe yekusarudza ndeuyo akamhan'ara nekuti ndiye akatadzirwa saka tikapa imimi kodzero yekuti sarudzai zvamunoda murimi vacho vakatadza hamuone kuti takukupai simba rekuti rambai muchitadza henyu muchiita zvamunoda Epworth idunhu raChinamhora. Dunhu raChinamhora rinoenda kunoganhurana naHunyani. Pana Hunyani takuenda kana takuimhiri kwaHunyani tamudunhu raSeke. Kana tiri kuairport, kana tiri muEpworth, kana tiri muHatfield idunhu raChinamhora. Kana tiri mese kunana Damo Falls idunhu raChinamhora. Mabvuku Tafara muCaledonia idunhu raChinamhora. Chishavasha kwese kunosvika kwaArcturus idunhu raChinamhora. Pane mumwe mubvunzo? Mubvunzo watingave nawo mambo ndewekuti ka uku uyo haachagara kuairport. Ani? Kuairport kuna amai. Wakaparira Mhosva yakaparirwa kupi nhai musikana? Wakatizira muroora wakanoita chiroora chako kupi iwe? I think tapedza nyaya. Ndizvozvo. Kana kuri Wakaenda kunoita chiroora chako kuEpworth unopaziva. Saka sekuru muri kuita nharo dzipi? Aiwa hadzisi nharo mambo. But saka mwana uyu haana kuita chiroora kuEpworth here? Pinza nyaya mudare. Patangira nyaya yenyu matanga mangwanani kutanga kutsvaga phone number dzamambo kuti mutange kunitumira mameseji ndipo matanga kusenda kuita runy'aro kuda kuzvijaidza zvenyu kuti tisu tisu pano vanopara vanofamba vachipombora vana vevanhu. Tinotenda mabere wauya wakamirwa nani ngavauye vagare pamberi. Zvechizokumbira sekuru vacho kurewa chiona chitupa zvinoita vamwe vakomana anotarisira mwana wake anotsvaga loya anoziva kuti kuno kwakubvumwe maloya munhu iye anouya achinge hama irori loya zvino kunenge kuri kutokundikana ikoko Kana nyaya yauya kudai yakaparirwa kuEpworth inini ezvezvi ndinoda kutangidza ndokuratidza mapicture ndaenda naChinamhora kavo tichitorwa paairport tichikwira mundege zvese zviye chinzi nzvimbo yaChinamhora saka isina kuya chitonzi nzvimbo yaChinamhora saka saka ndinobarika kunosvika kwese ko kunotonga ava izvi ndotonga kunondendirisa munhu wavo Chakumbirawo Nekupiwa chitupa chemukomana. Tinotenda Mabeu, simudza ruoko rwerudyi kuda kuti utedzere zvandakutaura mumashure izwi rakakwirira. Ini tinotenda Mabeu. Ini tinotenda Mabeu. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisa ruoko pasi. Tochiuya kwauri iwe zvaitwa zibwe. Iti simudza ruoko rwerudyi wotedzera zvandakutaura. Ini zvaitwa zibwe. Ini zvaitwa zibwe. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Chiisa ruoko pasi. Zvino ndakukumbira iwe Tinotenda Mabere. Eh, uzivise dare muchidimbu wakagara izwi rakasumukira tasakisa kuti uuye umhan'arire zvaitwa zibwe kudare ramambo Chinamhora. Pamusoro imambo, pamusoro idare. Inini ndakauyawo kuno mushure mekunge ndatizwa nemurume wangu. Akangobuda zvisina chionekedzo kana kuti tanga tanetsana kana kurwisana. Akandipa mari akanditi ende unotsvaga basa mutown. Zvagomba uri musi wa 4. Panditi inini handisi kuenda kubasa. Aifanira kunge achienda kubasa yaive Monday off yake yaive Sunday. Sunday akaenda kubasa. Ndoda unotora chitupa sezvo ndakarasa chitupa handina chitupa iwe uchienda ini ndikusara ndiri pano pano. Ndikabuda bva ndamusiya ari mumba. Pandaenda kutown kwandandinotsvaga basa ndibva ndasvikowana basa randandafambira rapindwa. Pateni ndandikati ndivafonere ndiri mutown kuti ndivaudze kuti ah, basa riya randandaenda rapindwa ndakudzoka nemari sezvo kwainzi unokwanisa kusiya mari kuti uwane rimwe basa. Ndakafona phone number dzangu dzaa dzablockwa ndikafunga kuti pamwe inetwork. Pandakwira kombi ndichisvika kumba ndakasvika madoor ese akashama mumba hembe dzese dzakatorwa dzavo dzese musisina netsamba yanga yakaiswa pamubhedha iine mari yerenti mukati zvikanzi inini ndakuenda mari yerenti iyo chisarai mugare zvamunoda handizvigoni. Pandakatraya kuda kufona kuhama vainzi havako kuhama hama dzese dzandafonera kuno hakuna kuno hakuna takagara mazuva zvakangodaro chikafu kumba hakuna vavazondifonera ivo ndikati matindoita sei zvikanzi inini zvangu newe zvakaramba ndakutongokufonera nekuda kuti ndine mwana wangu dai pasina nemwana wangu sikutombotaura newe wanzi ndakuya ikoko nasekuru toda kuti tikupesanisei inini umwe aende kwake ndati kuhama dzangu mambodziudzawo here Vakafonana nagogo ndombuya vangu vakandichengeta nasekuru. Gogo vakati uya kuno tigadzirise nyaya. Zvikanzi ndiri kuuya gogo musi wekutanga. Musi wechipiri uri kuuya here? Aiwa ini handichakwanise kuuya kugogozi handikwanise kufamba nemwana wenyu. Ndomashoko akapindura gogo. Ndikati mhosva imbori yei ndatadzei chisiri kukwanisa kunge chichibudiswa kuti ah wandiita so. Haana kukwanisa kundibudira pachena. Ndopakazouya sekuru vavainavo ava. Inini sekuru ava kwakundotangawo kuvaona handivazivi kubva ndichiroorwa musha umu. Handina kubvira ndakavaona kungave kufunction kana kupi. Vavauya kumba zvikanzi ari kuti akabatikana nekuda kwehunhu hwako haumurespecte mumba saka moyo wake uri kurwadziwa haachakwanisi kugara newe muno. Papasina hama yangu pakaitika izvi. Ndikati ko munogouya sei ndiri ndega hapana gogo hapana sekuru. Sekuya kwatikaita tichienda kumba kwedu taive tese hama dzese dziri pamwe chete ko zvaitwa sei zvikanzi isu hatichakwanisi kutaura zvakawanda mbuva buda zvavaenda vandatanga kufona sekuru matii mandisiya kuno kumba maenda nababvu vati vakabudiwa navo vakaendwa navo inini mandisiya naana pekubatana ana chikafu chekupa mwana iye wacho ndikamufona kuti zvese zvaunoda taura nasekuru vangu inini newe hatisina chekutaura Ndikada kuti ndibvunze kuti todii kumba ndomaansa andaipiwa ndinonzi taura nasekuru vangu. Ndikafonera sekuru vacho vaingoti tichadzoka vari. Ndosaka ndakazosumuka ndikati Une makore mangani iwe? Ndine 21. Makagara mese nguva yakadii? 4 years. Makatanga kugara mese rini? Takatanga kugara se 2021. Uine makore mangani? Ndine 17, ndichingotenga 17. Munoziva kuti makatora mwana wavaridzi aine makore ari pasi pe 18 years. Ndati unozviziva here? Mutemo unoziva kuti unoti chii? Wo nhasi ane 21 zvako zvaita rega ndichimusvipa. Atinoziva mutemo unozi mhosva hairove. So une mhosva dai wakapara. Imhosva kai yekuti kurara nemwana nemusikana ari pasi pemakore 18 imhosva kai? Unoziva? Sekuru abvunza sekuru wako kana wako kana usingaizivi. Saka saka chamakumutiza kuti zvadii? Zvako zvaita 18 dzadarika wakati ndabuda munyaya. Pindura zvaata mhosva yauri kupomerwa. Pamusoro yada, pamusoro yemukoma. Hongu inini naTina Maviri takadanana tichiri vana vadiki. Tese tanga tichiri vana vadiki. Iwe une makore mangani? Ini ndane 22, Tina 23. Taura tinzwe. Mukudanana kwatakaita naTina Maviri, ndofunga tichiri mukomana nemusikana takamboyamba. Mushure mekunge tarambana, akabva afenda. Afenda kudaro tozoendesana kuclinic. Saka mukutaura kwaita vakuru vakati iwo eya hausi kukwanisa kuda nemusikana wako nekuda kwezvakati zvakati zvauri kunzwa nevanhu. Chimbomira since ane situation yekuti akaitwa zvinomurwadza anogona kukasika kureacta akazokanganisira mwana wevanhu. Chiita zvekuti mumboita se mumboita semuri kuwirirana uchizoona ndofamba kwake usifamba kufamba kwako. Oita sei? Ndakusiya. Chimboita sekuti muri kuwirirana. Vakuru vapi vaikupa advice iyoyo? Uchipiwa chenjedzo yekunzi tsvaga nzira dzekuti uzomusvipa. Mune mwana mese here? Mwana ndewako? Saka saka utori baba ka iwewe? Saka uri tiri kutadza chii kuti uchengete mudzimai wako nemwana wako? Chinangwa chandakazobvira kumba ndichikudai ini nemudzimai wangu mazwi edu ekuti titaure tichiwirirana anga ari mashoma. Kazhinji mukadzi wangu wakamutsiura kuti usadai so kana ingava nyaya yekuti ini handina kufarira kuti utambe nevanhu vakadai so mukadzi wangu aigona kuswera kurara zuva rese achindipopotera kutosvika kana pakundibata kola ini ndiye ndakangonyarara saka zvakangoramba zvichiitika zvichiti zvaneta mutsiura mudzimai wangu kuti haazvikwanisi saka zvaindidya mwoyo saka ndakaona kuti kuramba ndichingogara ndichingonetsa nemukadzi wangu nenyaya yekuti tikatsiurana hapana anoda kuteerera munhu zviri nani ndiite sei ndisudurwe pane kuti Pawakambogara naye pasi ukamutsiura kuti ndozvo ndozvinhu zviri kundisvibisa moyo mumba muno. Ichokwadi mumba umu kakawanda. Iwe musikana akambozvitaura apo izvi zvaari kutaura here izvi? Pamusoro imama. Panguva yataiti tinonetsana isusu pakati pedu aisakwanisa kutaura neni. Murume wangu aigara akanyarara. Pamwe pacho ndaigona kuita chinhu chinomubata zveshuwa ndisingazive but haatauri. Taikwanisa kungoita kunyarara. Waizongoona achinja kuratidza kuti pane zvawaita. Ukamubvunza aisataura. Tikaenda kwatete pamwe pacho aitoona kuti tete murume wangu haatauri. Ende kana agara kumba haatauri neni. Ndoti chii obva anditi ndine ndakaneta nebasa. Ndozvavaindipindura hatina nguva yekuti taitaura nyaya zvekuti anotogara achitaurawo aa. Ndikamutadzira ndikamuti sorry aiti sorry haibatsire because iwe unenge watomutadzira zvinenge zvichitondirwadza ndobva ndanyarara unofanira kunyarara kana kutadza unonyarara ndozvandaingoita ichiwanda ndongonyarara ndozvega zvataingoita ndaingonyarara Pane pamakamborwisana? Kwete ichiwanda patikarwisana ehongu iye ndiye akatondirova Saka chiri kunetsa chii nhaiwe chikomana? Mambo wangu chiri kunetsa ndechekuti Zvaatsanangura handisi kurambirana nazvo asi paari kuti hanzi apa handimutigare naye pasi ndichitaura pane nguva dzekuti kana tanetsana panguva iyo handikwanisi kupopota ndichimutsiura because tese tinosimudza iye anotisimudza voice ndosvikira pakuita sei pakunyarara nekuti ndisingadi kuti vanhu vari mumati vazive kuti tinonetsana pano saka zvaizoitika ndezvekudai so kana isu tagara tanetsana ndanyarara ndazoti nguva tichifara taiti tichiwirirana ndochitoona kuti mwana Apo wadaiso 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 izvi handizvikwanisi totowirirana but tazogara nguva adzokorora futi. Mukomana iwewe ka wakatora sarudzo yako yekutsvaga musikana handiti? Wakanyengerwa here musikana wayo kana kuti wakanyenga wega? Watsvaga musikana wako madanana ezvino wakuchisafa peer pressure yevanhu vari kukuudza zvisirizvo. Ukaona mukomana akuti kumusikana ndakuda zvikureva kuti mukomana wazvinzwa kuti ndakura. Handiti? Ndobva wati musikana ndakuda iye ndobva akuda. Zvikureva kuti wakura. Zvakureva kuti wakukwanisa kuita sarudzo dzako wega pachako. Saka sei nhasi uno iwe wakusafa peer pressure yekuti wakupiwa sarudzo nevamwe vanhu vekunze? Handina andipa sarudzo but sarudzo ndakaita ndega nenyaya yekuti ndaona kuti tinongoramba tichingonetsana nekuda kwezvii. Asi ka wakabvuma kuti ndakura ka ndobva wati kumusikana ndakuda kusvika waenda kunorara naye kusvikira paane mwana. Saka nhasi uno maane mwana, mwana uyu uda kuti adiiwe. Wakanga waroora here? Kwete mambo, asina ndinonzira. Hapana kana chawakanga waita? Ndakamboendesa chafepo. Mukomana ka e, influence yauinayo ndo isina kumira mushe. Influence yauinayo ndo isina kumira mushe. Ndapinda muno mudare ndinosangana nevanhukadzi nevasikana vakati wandei. Mudzimai unotanga kunzwa rurimi, matauriro ndopanotanga kukuudza hunhu hwemunhu ipapo. Musikana uyu achitaura kubva pekutanga ndandakateerera anga achitaura achiti murume wangu, murume wangu. Izvozvo zvinokuudza kuti kudii izvozvo? Rurimi rwake nanhasi nyangwe musiri kugara mese rune respect yekukudana kuti murume wangu. Zvinokuudza kuti kudii? Ndipo unotanga kunzwisisa rurimi. Munhu anozikanwa parurimi. Parurimi. Ndine madzimai muno anenge achitaura achinzi murume iyeyuyu. Muno. Dai Musikana uyu anga achitaura naye achiti iye mukomana iyeyu then ndaiti something is wrong but mapinduriro ake handisi kuona chakaipa pamusikana. Imba haivakwe kunze, imba inovakwa mukati. Vanovaka imba ndimi muri vaviri so. Inini ndikauya mumba menyu ndichikuudza shoko iwewe unofana kusefa kuti nderipi rinofita mumba mangu kana kuti kwete. Imba imimi makasarudza kutanga imba yenyu pamakaitangira chizviratidzaika kuti toda kumira nesarudzo yatakapa. Motsigirana kamoita chinhu chimwe chete. Charemera iwewe unokurukura nemumwe wako mokurukurirana murudo muchigadzirisana muchifamba mberi. Imba unoivaka wega munin'ina. Imba haivakirwe kunze, imba inovakirwa mukati. Mudzimai wako ndowakamuda. Rurimi rwake rurimi rwemwana uyu haruna kuipa. Ndiani handimbuya? Muzukuru wenyu haana rurimi rwakaipa. Ndakateerera. Handizozivi hangu zvimwe zvaangaite asi rurimi rwake rwaandiratidza pano ka runoratidza kuva munhu ane hunhu akaudzwa ane ari kuziva zvaakaita muupenyu. Ukanzwa munhu anokwanisa kutaura izwi rekuti murume wangu mm. Izwi iroro rakosha mazuva ano iroro mm. Tinavo vanhukadzi varimo mudzimba umu vasingatozivi kuti vakapedzisira kutaura zita rekuti murume wangu rini. Anodedza murume wake achiti iwe mm. Asi tiri kuwana mwana ane 20 uya neizvi achidedzera achiti murume wangu mm. Apa murume wacho achiti kumudzimai wacho handikudi. Chenjera kurasa chakanaka uchizozvizvarira matambudziko upenyu mm. hwako hwese. Dzimwe nguva kana tichienda kunovhima paye paye taiti chawatanga kubata ndochawapiwa nedenga. Ende usati waona tsuro wobva wati ndiri kuda nhoro wosiya tsuro ichienda uchiti rega ndimirire nhoro. Nhoro yacho unoswera uswereyo so ukatadza kuibata. Tsuro yawapiwa iyi ndopanokutangira nyaya. Tsumo yandakuudza ndati chawatanga kubata ndochawapiwa nedenga ichocho chiremekedze chikoshese. Mwana uyu ukamukoshesa uyu ukamupa value ukamuremekedza iwewe ukamutora semudzimai wako ka munovaka imba munoita vanhu vakuru mugonozoshamisika kuti paya paya takambogara dare tichitsurwa namambo paya paya takambosiyana tikambopesana tikambotukana Endai munoronga imba yenyu muri mumba yenyu yemukati. Iwe wave murume wazvisarudzira kuti ndoda kuita murume. Chigara ka nemudzimai wako uchimu uchimuremekedza. Uyu vana sekuru muri vaviri mwana muzukuru wenyu haana rurimi rwakamboipa. Kana aine chaanotadza imi vana sekuru nana mbuya ndimunovadzora. Nyangwe iye mukomana hapana rurimi rwakamboipa ruripa. But pane ngori ne bad influence apo. Mm. Pfungwa dzakumhanya kusiriko. Kwawada kumhanya kumwanangu unonowira mugomba risiriro. Mm. Nyika yedu yashata iyi. Mm. Nyika yedu yashata ndikuyambire zvako. Mm. Ndati ukapinda musango kunovhima chawatanga kupiwa nedenga ndochako. Uchira ichocho. Ende vadzimu vachakuziva, vachakuchengeta, vachakupa zvizhinji. Kana wasangana nehwiza musi iwoyo, bata hwiza idzodzo unope vana, vape hwiza. Ndodzawapiwa nedenga. Handiti? Mangwana ukadzoka musango, sango richaziva kuti unoziva kutenda, vachakupa nhoro. Asi ukati wabata waona hwiza musango wobva wati hainini handisi wehwiza ndiri wenhoro ini. Wakuzvisarudzira upenyu. Wakuudza madzitateguru ako kuti ndinofanira kurarama upenyu uhu. Unoyerei mutupo wako? Mhofu. Oh, baba wako wagera apa. Kwewe musikana. Mutupo wangu handiuzive shuwa. Hauzive mutupo wako? Kwasekuru. Wakarerwa kwasekuru. Sekuru udzai mwana mutupo wako. Vana sekuru ka ngatinzwirei tsitsi vana vakaita sevava tichitarisa matambudziko atinawo munyika nhasi uno. Imimi neni tine basa rekupedza matambudziko ari munyika. Nyika hairapike tikaramba takamira mumwe uko mumwe uko tichiwedzera matambudziko. Zvatiri kuita kuti imba iyi iputsike tiri kuwedzera matambudziko enyika. Pane mwana apa, mwana uyu achazodii? Amai vake vakakurira muunherera, mwana okura kuti muunherera. Mm. Ko tadii kuita ngoita commitment yekuzvidambura kuti ndopazvaperera pano unherera wanga uine amai hauchapfuurira kuenda kumwana. Tobatsira kuumbiridza kaimba iyi. Tese tese tikakubvunzai pakatangira dzimba dzenyu ka. Vazhinji vedu hatina kutangira dzimba panofadza. Ende mukada kunyatsoongorora muupenyu, imba inotanga sezvizvi. Imba iyoyo inoenda kure, imba iyoyo inobudirira. Dzimba dziye dziye dziri kutanga tiine maLamborghini, tiine maD4D, tiine machii, hadzisi kugara dzimba idzodzo, hadzisi kugarika, hadzisi kugarika. Idzodzi dzinotamba dzinotanga pasina chiripo ipapa apa vachibatsirana vachisimudzirana vachisimudzirana ka vana ava tinoyemura mangwana imba yavo yasimuka imba yamira. Ngatiregere kuchiva nguo zvepanext door. Ngatiregei kuchiva zvatiri kuona zviri kuitika kumba kwevamwe. Iwe mhofu iwe. Ah. Uri chimuseyamwa here kana kuti chii? Ai mhofu mhofu chete. Aiwa. Awo baba wako baba. Tasakuchembera kwawakaita baba. Over 8 days but Asi vane mudzimai wa one vanofamba vese vachigumina izvozvo vainaye. Eh. Eh. Tichitotiwo tikawana nguva tovanamatira vakati ndiri kurwara mambo handisi kukwanisa kusimuka ndotomboke ndoti a regai ndikunamatirei mutendesango mm. ndotowana nguva yekuvanamatira mm. but awo tarisa zera ravo vari kufamba naye mudzimai wavo mm. tese tese takabva neko kwauri uku vanzwa hatina kusvika hatina kutanga tiri patiri panapa taitovewo vana vadiki seiwe so tichitorayirwa sezvatiri kuita izvi asi takangoita taka commitment yekuti chinouya chinoona inini pandagara pano ndipo pandadyarwa ndipo pandichatumbuka ndiri ndipo pachese chichauya muupenyu hwangu chinondiwana ndiri pano inini I am a testimony yezvandiri kukuudza izvi ndakatozviudza kutoti chinouya chinondiona ende chese chauya pandiri chinochinja chichiita zvandoda inini uyu anoita zvaunoda iwewe iwe musikana uyu anofanira kuita zvaunoda ngatinzwisisei inonzi a balance in marriage mm. kana uyu abata moto uyu achida kupisa imba iwe unotsvaga mvura yekudzimura uyu akabata moto hauye nepeturu nekuti moto unowedzera kubvira ndikurevei ndikureva kuti uyu akapopota uyu iwe tsvaga izwi rerudo ko chiiko nhai mudiwa wangu watsamwei ndopaachawedzera kuti mamwe mashoko ekupopota kana awedzera kabva moti nhai sweetheart chii hatimbobudai handetodya kunandos nhasi mobuda moenda ka ah ngatisiyei zvaitika zviye ngatifarei handiti uyo akauya achiti ndaneta iwo watofunga ndoitei kubika kapu yako yetika ifanira kumwa tii sadza riri kuibva achifanira kumwa tii Ah murume wangu ndandakusuwa. Waswera kwaswera sei kubasa? Muri kutokurukura. Handiti iwe dzidza kuti kana uchitaura nemumwe wako unomudaira. Mm. Kunyarara mumba nyara eh, eh unyarara kunze uko. Kana muri kunze uko tene chishama muromo kudai kunge mvuu but kana ndamumba ndousunga muromo. But mumba ndo mune mune wandakati ndokuda. Munin'ina ndati nyika yaane mazino kunze uko nyika haisisina kunaka. Uyu ndiye wapa wapiwa uyu. Zvauri kuita izvi omerwa nezvimwe asi usaomerwe pakumupa rudo. Handina kuona chakaipa pakati pevana vaviri ava. Isusu vari kunze zvichida tisu toda kutovasvibisa mwoyo kuti vasiyane. Vamwe vane tsika yekuti baba vako vari kupi zvausina baba hazviite kuti ndigare newe. Chero munhu ari munhu Zvekuti haana baba hazvina basa. Kana wada kuziva mutupo wako unozotsvaga ndokubatsira ndokutoti uzive mutupo wako ndokuudza kuti baba wako vari kupi. Mm. Kana wazoda hako wazoda kana baba murume wako akada kuti muzive uzive mutupo wako. Zviri nyore unobatsirwa woziva mutupo wako wacho. Eh. eh. Kana kutozikanwa nezita ravo kuti vari kwakati dzinza ravo riri kwakati wotoenda vachisvika vachikugamuchira kuti mwana wedu uyu. Zviri simple simple, hapana chinonetsa ipapo. Musanetseke nezvinhu zviri nyore nyore kudaro. Mupurisa akakuendesa kuna mambo ka aizi akaziva mm. kukosha kwezvinobva kudare ramambo. Dare rehurumende nedare ramambo pane parinosiyana. Mm. Tinoshandisa bumbiro remutemo rimwe chete asi dare ramambo rine kwarinopfuurikidza richienda. Ndizvozvo. Dare ramambo rinoziva tete, rinoziva sekuru, rinoziva ambuya. Handiti? Dare rehurumende rinogona kutadza kuziva zvese izvozvo. Rinongosvika roti iwe musikana mira apa, iwe mukomana mira apa, taurai nyaya yenyu. Mototaurira muri wapedza simukai mubude muende. But nhasi uno mauya nasekuru, uya uya nasekuru ako, uya nasekuru ako, uya nambuya. Mm. Ndo vacho vandotarisira kuti ndo vanovaka chinhu chinonzi imba. Imba inogamuchidzwa. Mm -hmm. Imba hautore wega. Ubaba hunogamuchidzwa. Mazvinzwa? Ubaba hauhutore wega. Unogamuchidzwa baba nevamwe baba. Handiti? Kana munhu achizvarwa anozvarwa ari mwana mukomana, haazvarwa ari murume. Mazvinzwa? Haazvarwa ari baba. Kuti azonzi baba anopiwa imba, mwanangu ndave kukupa imba iyi. Same same mwana musikana kuti azonzi mukadzi uyu anopiwa imba ndokuti azonzi nhasi uno mudzimai wanhingi nekuti akaita yekugamuchidzwa nemumwe ari mumba nechekare handiti? Saka mutsika dzedu kana tagamuchidza vana ngatiregei kuvatorera zvakare. Chandagamuchidza ngandizive kuti ndaita kuti chiende mberi, chiende kunobereka zvibereko, zita rangu rigone kurumbidzwawo ini mupenyu. Ambuya munorumbidzwa nokuda kwemuzukuru wenyu. Zvamakaita mukagona makatopedza, zvamakatadza makatokundikana, asi zita renyu nhasi uno takuriona apo ndopatakufanira kukurumbidzai. Mwana uyu akaita zvakanaka akabudirira muupenyu, ndimi vakare vatiri kuona. Sekuru, uyu ndiye anoita kuti murumbidzwe. Uyu akaita ubenzi uyu nhasi unoka sekuru batai shamhu mboti nhaiwe muzukuru wakahuwanepi hunhu ihwohwo ini sekuru wako ndiri mumba ndachembereramo wani kutadza kwandingati kunoita kuti mukadzi atizwe mumba ka ukange waita chipfambi anokutiza mm. Eh, kana wapinda mumba ziva kuti shamwari dzechirume hadzisinei newe shamwari yako ndiyei Ende shamwari nyangwe dzikava dzechikadzi dzepanext door dzekubhoho dzekupi hadzisisiri shamwari. Best friend yako ndiyei. Ukangoziva ipapo chete wapedza. Kana wabuda kunze ziva zvekutaura. Kana wauya pane mumwe wako wofaranukaka rudo rwacho rwaakati ari kuda pauri womupa. Tombomupopotera eh, mhofu uyu Murehwa. Eh, tinoziva mashave edu aive vakadzi kare tichirumbidzwa nazvo. Asi makore ano nezvirwere zvakauya pari kuti zvirwere or kuoma kweupenyu chaiko chaiko hazvichaita. Tinavo vana vakaita sewe vatsvuku, vakomana vatsvuku akafamba apa anenge ari mukomana ukatarisa wakuti uyu mutema akupa mwana kauyu ndiye mwana watowana ndogoridhe rako uyezve misekuru ka ndinoda kuti mumire pausekuru ndapota zvangu. Mirai pahusekuru. Mangwana futi vanhu ivava vakazonosanganiswa naMwari vanenge vakutokurevai. Mirai pahusekuru muchitoti iwe mukomana ndakuzokati. Mhofu ndodziziva dzikabuda kunze dzinoda kutunga tunga. Bvira nhasi ndakupopotera. Inini upenyu hwangu ka handibvume kuti kune chinhu chinonzi mukadzi akashata kana murume akashata. Mm. Hakuna chinhu ichocho. Koko ndokurambirai ikoko. Kushata kwake ndiwe, kunaka kwake ndiwe. Mm. Mazvinzwa? Mumwe munhu anotora anoramba mukadzi achiti haa mukadzi uyu haagarike naye. Tobva tapa mumwe murume toona vanhu vaya vakugarisana vakufara. Saka tinopa mhosva kuna ani apa? Chinoita kuti unakise mumwe wako ka kutsvagurudza zvinomufadza woita zvinomufadza. Kutsvagurudza zvinomurwadza womunyaradza. Handiti? Ukatsvaga the lowest moments dzake paari very low womusimudzira anofila kuti ane a partner in life because panguva yaari kuremerwa uri kumusimudzira panguva yaari kufara sterek newe wobva wabatana naye wobva mafara mese paakasuwa obvunza chiiko chiri kukusuwisa wobatana naye womusimudzira wobva afarawo handiti from there uri kutogadzira mudiwa wako uri kutogadzira a partner in life handiti Zvino ndikangodzingana ndati ndaona kuipa kwandaona ndobva ndatoti haa regai ndinyarare ndakundikana kugara newe. Ngatiregerei kuti zvaoma kunze zvoita kuti zviri mukati zviparare. Zai chairo rakagadzirwa richichengetedza zviri mukati kusvikira mazobuda nhiyo inenge yakazvichengetedza hapana chinopinda. Saka kunze kungashate kugova sei kugova sei asi nhiyo iri mukati mezai yakachengeteka. Ndozvinofanira kuitika murudo izvozvo. Kana tichinge tiri mumba medu, zviri mumba medu ngazvichengetedzeke. Ngatizvivakiridzei zvikure zvirimo mukati memba imomo. Kana taona zvozobuda panzeka, ngazviratidze kunyika kuti we are heroes. Tiri vakundi nekuti tabuda mumba medu nekuti takutoda kukuratidzai rudo rwekuti we are a symbol of love. Nehudiki hwedu tiri kuita zvinorova, tiri kuita zvikuru zvinoita kuti nemi mutiyemurewo. Chikumbiro changu kunewe mhofu ka dzokera kumwana ndizvozvo ndo chikumbiro changu chandiri kukuudza handisi kuda kutaura nyaya yekuti inoroora kana chii kana kuti chii kana kuti chii shoko rangu nderekuti dzokera kumwana uyu zvimwe zvese ndingataure ndigozodii asi rakakosha dzokera kumwana uyu uchengete mhuri yako sekuru itai kuti vakomana vadzokera navo handina chandaona chakaipa pavana mm. Munhu akavavaka pekutanga amune akagona kuti aiwa ukaona mumwe wako ukamudai anorwadziwa kusvika apa akakuvakiridza kuti umuchengetedze. Saka ita izvozvo, muenderere mberi. Handina chandaona chakaipa pavana. Handizive sekuru mamida kutaura. Ndachingoda kuti sevana vanoda kupiwa mashoko akanaka because mashoko avaipiwa anga asi mashoko ekuvaka mm. ndazopinda maari because unenge uchinzwa uyu chaari kutaura neuyu chaari kutaura panga pasina kuvaka. Ndosaka manzwa ndataura ndikati iwe mukomana iwewoka imba inovakwa mukati memba imba haivakwe kunze mashoko ekunze uku unosefa kuti aya anoshanda mumba mangu ndeapi iwe ukangodzingarara wati taura henyu zvimwe zvese asi pamudiwa wangu ndakandamirira handibve ipapo Zvese vanozvirega vano havazvitauri because vanenge vaona kuti vanhu avanodanana asi iwe ukaudzwa shoko ukariteerera ukaona kuti uri kuti nhasi unondokupa poison kuti ndonopa musikana wako unomupa hanti unotonditi ah imi mukuru munopenga imi tonopa mudiwa wangu poison kuti zvadii handimupe handiti zvakureva kuti iwewe waane pfungwa dzakura waakuziva direction yeupenyu uri kuziva kwauri kuda kuenda muupenyu kwauri kubva hakuna basa Asi kwauri kuenda ndokwakakosha nekuziva direction. Zvino iwewe eh, kwawakabvawo kwamakabvawo mungambidai makaita mistake yenyu yamakaita pekutanga but pamave zvinezvi ndopakakosha and direction. Tiri kufamba direction yedu here? Wane mumwe mukadzi here? Chengetai mashoko angu, kana muchida munozondoerenga, munozodzoka kwandiri after 5 years muchindiudza kuti kana madanana mateerera mashoko angu mozondiudza kuti muri papi. You are a blessing to each other. Iwewe kusumukira muupenyu wako ndiyo, iwewe kusumukira ndiyo. Mukadzi akauya muupenyu ka anouya aine blessing yake, mazvinzwa? Nyangwe mukaenda kusvondo chaiko, mukaenda kupi, mukadzi anouyawo neblessing yake muupenyu, achiuya achisvika achinamirira pamurume, handiti? Maakusimudzirwa mese nemablessings are two, you are no longer one. So kana tava vaviri we are much stronger, takufanira kuita zvizhinji ka. Eh, wakabvisa tsvakirai kuno nhasi uno kachiunganidza vashoma nepashoma pacho uchienda uchinoroora, hauchitoenda muchitoparticipata muchibatana nemhuri muchidii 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 muchidii, upenyu hunotoendeka hugosimukira. Zvako mazuva ano zvemujolo zvamunoswera muchipembedza izvi, zvamunoswera muchiteerera pamaredhiyo pamawhatsapp izvi, whatsapp haivake imba, social media haivake imba, hazvinzwa, facebook haivake imba, mamusic yatoteerera paredhiyo haivake imba. Sarudza kuti yandoteerera ndeipi, zvimwe ngazvipinde nekuku zvichibuda nekuku. Zvako iwewe, ndakupa muenzaniso wezai. Iwewe wakafanana nenhiyo iri mukati mezai. Unofanira kungozviudza kuti ini ndoraramira mukati mezai muno. Pandichazobuda panapa ndinenge ndakunda. Ende kana yabuda inenge yanhiyo yakuti kwiyo kwiyo yakunda. Miyedzo yose yaka haina haina kubatwa nemiyedzo bhozi yanga yakavharirika. Saka bvumai kuvharirika muri mumba menyu. Handisi kuda kunzwa nhau yekuti nditi iwewe ndonodai kwambuya. No, dzokerai munogara kumba kwenyu. Ndinoda kuti maita rombo rakanaka mavakwa namambo. Maita rombo rakanaka futi wabvwa nababa wako pano. Wezve ndikukumbira mambo. Hazviwanike chipo icho icho chavasangana nani? Ndikukumbira after 3 months ka kana vagere zvakanaka ka unouya kuna secretary motitaridzewo pana baba wedu. Toswerawo musiwo newe nokuti mwana akangonzi imhofu mwana wangu. Wazinzwa? Mosunguwo mucheke after 3 months ndoda kuti muye muri munouya mobvunza secretary vanokuudzai pamba pangu. Mazvinzwa? Moti ndisu baba takambo tatiri kudarira mambo Chinamhora. Ndichiona mufaro wenyu totaurira amai kuti vana vedu ava tarisai mufaro wavo. Totorwa kazukuru kedu totamba nako munoenda muchifara. Nhaika? Taura henyu. Pamusoro emambo, pamusoro edare. Mambo maita fanika ndakuudzai zvekutaura. Marairiro amaita mwana muzukuru wangu mukomana uyu ndomarairiro andandichimuita futi. Matauriro amamuchiita iwayo iye muzukuru wangu mukomana uyu munhu akanaka. Handimboti munhu munhu akanaka zvekuti kwatiri kubva achitora muzukuru wangu handina dambudziko naye. Maona fanika mapinda muspirit. Muzukuru wangu ndofunga pane ari kuinfluencer nekuti ini sambuya wacho ndakatomboedza kutaura naye ko wadii kuuya kuno nhai muzukuru tanzwa nyaya inga unondiziva kwandogara inga wakaroorera mwana wako mukadzi wako kupi kumba kwangu ko chachiizvi akanaka uyu hatombomuvenga Chimira ipapa ava sekuru vakuziva role yavo manje. Pataura namambo ngachipasiya pakadaro. Chokwadi. Vanangu, musarove nehana zvenyu kana imimi nyatsodekairai hana dzenyu imimi. Endai munopanana rudo kumba kwenyu mugarisane. Handingave nedare rinotonga vana vadiki vakaita semi ndichiti ripa ripa. Aiwa kwete, hazviiti. Ini ndotofara kana ndichinge ndine mhuri. Mukatouya mangwana makutouya makundiratidza kuti mambo ndiye mwana wedu wechipiri uyu. Eh, Handofana ndotobvisawo makorokoto angu ndotobvisa mbudzi. Oye vana endai munodya mbudzi kumba kwenyu. Kana mazogara gara mukazongoyeukawo mongoti regai tidzokere kwamambo Chinamhora kuye. Mm. Tinonyatso kupai mbudzi kumba kwangu. Mm. Ndozvinoita madzimambo izvozvo. Mambo mambo ndibaba wemhuri. Kana mandatokutarisai muri vana vangu kuti nyange ndinofanira kukurerai kusvika pakuchembera kwenyu. Mm. Ndati kana mazogara gara kana mwana vasununguka munongoti mm. tsvaga mambo toda kuuya ndomunouya muchitora mbudzi muchienda kunodya kumba kwenyu mm. kana muchida kuuraya muuraya motakura muriwo moenda Sekuru hamuombewo here? Maona kukosha kwematare echivanhu akasiyana namajester. Majester anongotarisa zviri apa, kungoti silent court woenda zvinosara zvichiitika hanei nazvo. Asi ava vane shungu yekuti mwana wenyu ngaarerwe nevanhu vakamubereka. Ndofunga pakauya musikana achimhan'ara ndakamubvunza kuti chaukaona chaungafungise kuti chaungaona sekuti ndo chakaita kuti murume wako angobuda mumba chii akatsanangura kuti akatombopiwa list reroora Apiwa list eh, pakazobvunzwa baba mutupo ndofunga vabereki vemukomana ndokuti a ah, kuno hakuroorwe munhu asina asina baba. Izvozvo ndazvipindura izvozvo izvo hmm. ndati kana muda kuziva izvozvo munouya mondoona munonditsvaga munonditsvaga ndobasa redu madzimambo iroro Eh, kana muchiona mambo musafunge kuti muri kuona mukomana kana murume wamuri kuona panapa. Kana muchiona mambo muri kuona munhu mukuru. Eh, kana zvakunetsai munouya mozoona inini izvozvo tokubatsirai. Eh, inini wamuri kuona ndakagara panapa kuti ndakatizirwa inini. Ndakatizirwa. Ende ndatizirwa ndakapiwa mari yekunobvisa tsvakirai kuno naamai vangu vokundibereka. Mm. Ndikati amai mari yenyu haishande kwandiri zvikanzi uri mwana wangu mm. ndini ndakakubereka yangu iyi tambirai mm. ndakaitambira ndisina mari mm. ndikaitambira mari iyoyo ikaenda nababa vangu ndaye vaenda nayo vakazosvika zvichinzi mari yetsvakirai kunouya uya pano ishoma kudarika mari yakwirwa bhazi ndakagaya ndikati ye ndakafunga kuti ya panapa ndopanozi pakaoma upenyu but ndikakutaura i never looked back mm. ndakatanga kufamba mbichana mbichana ndichitoenda ndichienda but hapana kutora gore inini nyangwe nanhasi muchato wangu wandakachataka so it was still one of the best andakachatira pamusha paruzevha mm. Vanhu vanondibvunza nanhasi it was a celebration mm. and from then upenyu hwangu hwese ndaisangana nemaproblems pano neapo but ndaingoramba ndiine simba ndichifamba kuenda mberi nanhasi handakupedza maproblems maproblems now mm. but simba randine ndinaro munorishamisika kuti rinobvepi mm. and I'm, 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 inini i am so confident about life kuti mm. ndakati chinouya chinoona inini mm. and hapana chinondikurira ende chinoperera pandiri and the next thing I'll be a winner if you want to learn from me huyai tizogara tese tiite ushamwari muone ndini inini i need people who work i need people vane pfungwa dzisingagumirwi i need people vanoramba vachingofunga kuti ndoitei neupenyu once mangodaro cheteka tapedza nyaya dzese tapedza Ndati izonditsvagai pamunenge makasununguka tibatsirane titi tiumbe imba tiumbe upenyu mm. mozotitaurira kuti zvakona papi zvamuri kutaura zvemutupo izvo inyaya diki diki ndo panouya madzimambo ipapo tobatsirana moziva kana mukada kutoziva nyangwe nekune dzinza racho chaiko munokuziva ndofunga takurukura sekuru vana sekuru batsirai vana indiripo Ndiripo hama makore 100 nde ndiripo usatye. Kana mukada kunditsvaga munouya muchinditsvaga tichikurukura. Kusingaperi. Eh, mambo mambo anenge aripo nekusingaperi. Eh. Chatiri kufarira ka ndechekuti toda kuumba vana. Toda kuumba imba. Tizowana chekupembera tizowanawo vazukuru. Kana makura kudai soka vana vachatanhauka tanhauka. Muchasara musina vazukuru. Mumbopedzera makutoti ai mbondipaiwo mwana ndimbogara nemwana kuno. Handiti vana takutoita vekukumbira kubva kune vazukuru nekuvana kuti timbowana vekuvaraidzana navo. Handiti ndo vana vacho vatenda kukumbira ivavo. Saka hayi. Mambo vafara kukuonai. Amen. Asi vari kuzofara zvakanyanya kana vaona muchigarisana murudo muchifara. Mukangodaro mandifadza. Ende kana mandifadza zvandiri kutaura nhasi izvi mozondibvunza ndati kana mandifadza mafadza nemadzitateguru enyu imi ausati wakuziva iwayo maafadza kana maafadza iwayoka mozoona zvichauya muupenyu hwenyu kuti zvinokurwadzai here kana zvinokufadzai mazvita henyu ndataurisa ndatenda.